Yebo. Mutambara takapedzisira dare rinorini. Asi 29 March. Tichiwirirana kuti taita izvo zvakliwa zvapera zvingai makaitirana tikaronga kunana chikukuzi kuti makaita masvikaro panofanira kunga muchiuya musi wa May 17. Was it? Hamuna kuti hamuna kutumira soko ndakatumira kunani aiwa soko rinouya kudare mupurisa wemusanyataura naye zvinhu zvimwe zvemudare ndombe munopedzisira makupanana $5 ikoko ndikutoswera takatogara nyaya yako ikanga mupurisa harisi dare mupurisa ozvani mapurisa akazara ujeri kaumboenda ujeri kuona hama ini ndakaenda ndikaona kwakazara mapurisa, masoja, madhokuta, manesi. Munhu wese anogona kuita zvaanoita, asi nyaya dzacho dzese dzaitwa zvapera dzinoda kuitwa kudare. Hamuna kuita correspondence yekuuya kudare. Nyaya iri kudare haisangani nemunhu mukombi kana mubhazi kana pasi pemuntu kwauronga kuti right iwo zvetatoonana ini handisi kuuya kudare. Nyaya inenge iri kudare. Imimi kana paine zvanetsa hamuna mari. Okay, munouya kudare. Musi wemakapuwa chii? Date. Saka mere ndauya date ranhasi asi handina chii? Mari. Tonyora kuti ndizvo ino izvi makatodefault aka. Takatonyora kuti Mutambara family is in default for no explanation. Imhosva yamakatopana. Imhosva iyo ukanzi wapuwa date redare iwe uregedza kuuya kudare kwacho. Imhosva iyo. Saka wanga ine mhosva yawakatobatwa nayo chipedza mhosva yako usaenda kotora tumwe tumhosva uchiisira pamusoro dzinowanda. Inozotokunetsa uchazoona kuti mhosva dzawakazopara uri muprocess yekuda kupedza yawakatanga ndidzo dzinozotonetsa kudarika yawakaendera kudare yacho because iwe unenge urikutocreata tumwe tumhosva pamusoro peiyo yacho yosuda kupedzera. Ino izvizvi mami nenyaya yekuti moya muswa 70 hamuna kuuya itori mhosva iyi yotautokusunga ine hatisati murikuona kuti tautokusunga ine dzimwe nyaya dzisiri yenyu yacho ngemusiya kuti iri radare ndakakupa idhete date makandipa asi ndakafonera mupurisa ndisingazivi kuti handifaniri kufonera ikoko asi ndakafona ndipeda akakupa idhete mupurisa ndakapuwa ngedare madi manchichitaurai mune chikureti maifanira makauya kubhadhara muswa 17 maifanira makauya kubhadhara mari yacho yekutanga yachona haina paida kubhadharwa $200 musi wa 26 April haina. Balance yaida kubhadharwa musi wa 17 May haina. 17 wacho bva marekera kuuya nhasi wa 31 May muri kuti udii? Handina chiro mama, handina chenda ndanacho. Saka ndauya kuti ndimutaura kuti andiriyo handina chenda ndanacho asi ndinomuprocess kuti ndigadzise nyaya iyi kuti inyaya ndinoziva asi pari zvinozvi handina chiro. Mari yenyu zvati mari yoda kubhadhara ndakape 450. saka muchiti hamuna chiro kune muchiti kana $1 dare kwamambo wako ndimusina chiro babisha kana mbudzi kana huku kana dhongi kana imbwa kana kitsi isusu matare eduka imwe mungatembeseka musoro nenyaya yekutsvaga mari isusu hatisotokutaura nyaya yekuti mari is alternative value imimi hosha yenyu yamakaita yematsuka maropa iyoyo kuuraya munhu iyoyo
itsvuka maropa imhou nemwana ndakaizwa chakamira saka pashaiwa mhou kana kamwana kacho ari pakutanga paya takanga tisisina chiro asi takamboseka $50 papi musotapa makasika zvitekakaita sei takasiya kuno kubatira kubvise 50 imwe nekusai 400. Okay. Saka mwawenga muda 50. Ndakakashaya Kana chii kana chii kana chii. Mambo akuwe musina chino. Kushaya. Saka muri tochitendo mwashaya. iripo mari yekuti nguva imweni kuibudisa kudai kadai panyambori bate zvaro unonyara Inonyara ichibuda, inonyarwa, unongori kutodzikisa chikwereti chani chako. Pane kuti unorovha kudare Yehovha ngeushaya mari, wobva wachizouya futi kudare uya kwawakamborova usina futi chii mari. Saka uri kuti kutoita saka uri kuti tochindokhanzura mutambara washaya mari tichitaura isusu zvakaita zvese takaronga hazvina kuitwa chitirongera tichizwe zvodoti tichiita isusu zvedu zviri kuramba kuita chitaure zvinoita iwo kuti right chakamira inini zvomwakataura zvese handidini hazvina kuita pachimirai muzwe zvendura kuita pachititaurira tizwewo titeedze izvozvezvo kudai mwaindigonaka mwaindigonawo kundiisawo pana kupera kwaJuni unoka ndotangira ipapo ndichitange kuende mberi kutangori ndichitange kuende mberi kuti ndidini gurungiri kubhadhara mari idzodzo kutanga kwaJuni mangwana kupera kwake kupera kwaJuni ndope mwaitarisira kuti mune mauya uchichitanga kubhadhara sure uchiuya nemari 400 yacho haigone kuti unouya kamwe inouya sei tunoziva kuti ngemudarike inouya sei inanjadi mutauro kuti taodai bhozi zvangu zvese mwakaramba tikafai zvingurura tiedzoro unodzvenga sei inachatauri bhozi ndaitoida ndingati hamu katatu changamira katatu kuita sei kubhadhara mari kubva musi wa1 June not 1 June I mean 1 July end of isusu 28 ndio that's the date ya June Sunday saka 28 June ndizvo uchichienda mberi mwedzi mazuva anaya wakupera kubva kunana 12 unonga watopera macivil servants amwe kunana 13 14 15 isusu tati next court date redu raJuni racho ringe riri 28 rakurumidza ndati Juni musandikaundire kupera kwaJuni 28 June 28 unonga apera panoabatosara zuva anonga asara mazuva mairi 29 na 30 baba Mutambara muri kuti Juni wobviswa website muruda kutanga July Juni wacho apera muchiti muna July ndo zvimurutaura asi masoko rimwe yamusikona aide kutaura pane kadoko kudai tsangamiri ndauya Sa murutaura zve 2 months for now. Ariliva. aiwa zviri kuti ndikatanga July handisweri kuti pane 3 months ba asi ndonga July 1st July. handisi kutaura kuti ndinoda kubhadhara ese kana kuti ndoda kuti muda kubhadhara musi wa 1 July katatu dai mwaindipe chance katatu muda kubhadhara musi wa aiwa katatu pamwedzi mukati mwaJuly kutanga kwaJuly kuende mberi pendaona ndinoya napo asi pfungwa yangu ndoda kubhadhara katatu July wacho wese muchibhadhara 400 pendaiona ndouya asi zvese zviri muna July imo aiwa kuende mberi amene pinopedzisira wakapamberi gore unoronga ndakati koti ino ngati koti baba Mutambara first week yedu ya July Sunday
Sunday 12. Amutambara. Imimi chandinoona ina 28 gapa sorry. kudare muzazoya mega muzazoya mega kudare jamba 5 uyaine mwana umwe kana airi nokuti takakuona kubva pamacourt sessions ese yamaita kuno maizobatsirwa nehama dzenyu kufunga mega imi pakudecide kwenyu maidecida zvimwe zvacho zviri zvanga zvisina kunyatsa imimi saka mati muruda kuti mari divhaidwe katatu muruda kuti mobhadhara July mozobhadhara August mozoya September dai zvamu ndaipuwe chance yakadaro yanga yakanakira ndaipuwe chance yakadaro ngupuwe chance yekuti munoda kuite mwedzi mitatu yekubhadhara zvinganga kundipe kamwe yapicha urumbobhadhara ndiani ndinoti ndini ngei apana mwari mubatsiri ngei imunge muri kusukumidzirwa kuzimege aiwa handisi kusukumidzirwa saka imwimwe hatisunoita zvinotenderera munenge muri kuti sondo tongoti sondo rekutanga hamuna madheti futi muri kuti 1 July 1 August 1 September. Alright. Anhu hatichawandiwa nguva yetarine yaikutoti asi munochimbosiye yekuti dare rakagarire imwini muchifanira kuya kudare dare rakaenda kogare pasi pemutika richimirira kuti Mutambara uri kuuya imwe hamuzi kuuya ende hamuzi kutaurira kuti dare richibva pasi pemuti ponda handisi kuuyapoba takazondobvawo tebva padare ngekutsva ngezuva nenzara. Your first name? ZEX. Zex Manata. Zex Mutambara. Saka pana amwe members of the family you are going to deal with this matter. You wake one out. Kuroti zvashupa kuti tasvike pakutokakana tochitokakana with you directly hapana uchapindepo hani mwandoya mamuru mwautamba so trader mwauita kwega handisi kuita ndega ari balance ari kushanda paya pangu uri kuona kuti chichi ari kushanda mwamboya nemarerasi handina ari kwaanogara mari munhu achishanda ari kuaustralia munhu ari kuaustralia izvozvizvi ndiri panapa ini ndikataura nemunhu uri kurussia izvozvi kuti andipindire $20 zvinotora mazuva mangani menu handichazivi yangu asi ndinozive kuti masupporters yangu ndati ari kushanda ndozoti amari kunzimwe tomboti ari kuNew Zealand ndobva ndamubata izvozvo kuti shamwari ndiri kudare kwasaurombe kuno zvashupa pari kudiwe ka50 toti mwabuda panze abutaurira munhu uri kuZanzibar kana kupi hapeni kuti ndirudawo 50 zvingatora mwedzi mingani kuti isvike pemuri mufoni mwenyu saka imumwanhu imuruti arusenza atadze kuuya atadze kuti 10 kana katwendori kekuti ndimi muri kuenda imumu isusu tatadza kudini mari dzataida kukwira mabhazi kudini isusu kuuya chiendai motimiririra handizvo ndozvamaita zvo saka hazingoendai hapana zvinoitika orit hazvina basa handiti mamona anga ari muno isusu zvetinoita zvetinoatataurana muno mati nyaya idzodzidzi
dzinobva dzichienda kuti ndikaendesa kunobani haichashandi yamaningisi handa kutaura kuti makesizi ari kuitwa kunoku hatina chii mezasisati tine dambudziko here nemakesizi emuno ati hani saka hapana dambudziko ini ndovanda kuta kuti uyu mutambaro iwo inini zvaari kunditaura ndangedhanisa zvigoni uyu ubva wachitoro ibva wachipedzerwa nakuti watadza kuona mari yacho ukaendawo 6 months hapenongana zvikaite gori ini ndohandisipo changamire mari iyi ndinomupa ndazvizwa saka tanyora asi musati maenda mutambara takazonga tataurira changamire kuti kune nyaya yamutambara nhasi chiotora changamire kwako ugare papfuti takazobvapo ngenzara imhosva pane zvemunofanira kuti muite nhasi tone zvimagwero mubhegi kuti unotsenga ukei kudhifauta dare ramambo imi musina kutaurira mambo kuti handisi kuuya zvinoripwa nozviziva asi ndakanga ndakataura asi saiti ndakataurira chandipi hamuzotaura kuti handazwa kuti handiro hamuzotaura zvaandingonesimba mutambara zvokuti unaona nenyaya ine ayamiriri ayimirirei handichazivi kuti nhasi ndikazotasa ayimirirei vaanechitupa namba dzechitupa ichi kana mutambara handibona nharo mangavine dambudziko unless kuti musugutsikana nemaitirwo ezvakadini ngokuti ukaona munhu akarwara oenda hospitari orapwa obuda oenda orekera kubhadhara hospitari yacho kana dhokota wacho kutaura kuti hauzivi urapwe zvakadini hauna kuzvifarira uri kuona ngawaukurukwa dei handisinomborapa kushaya zvendaishandisa kuti ndione mari ndo zvakapere muchozviona panapa handisimbona ndichipa akapera makanakisa pa dambudziko iri harisi renyunga yenyu rekumba kwenyu ngeredzinza kai ranonga rakanangoyamboite dzinza asi pane unonga ari sponze kona right isusu hapana chikunetsa first week yedu yajuly moya nemari $133 August 133 first week ya August, then first week ya September 133 mari yenyani yapera ndanyora zvikasai kuitike izvizvi tinonga takuiti hayo mazona hazi IECMS nonga tamuruweni kuti anonetsa problem inoitika mari anenge arikude mari yekuti abvipana paizvokuti dondowari mari yekuuya nayo uno wapuwa wambo ndoyandomwa manje obva achina ino tsuro yakangwara asi haikwiri mumudziwa hambati tichasangana sabhuku mutakura